zinatu ne-$1,750 US yanemodza kuchitoka nemari daka Vitalisitanga plaintiff Innocent Mushami defendant. Akatora mwana wangu pane 7 years tatopfuura. Saka amutora vagara wese vakaita mwana 1. Waita mwana 1 ndokuzomuramba achiti ndine mudzimai wangu ane mashops ne achiti anonzi Poshi Yatanga. Achiti ndine mukadzi wangu iwewe handichada. Saka taita zvezvizvo mwana wangu auya kumba akauya nemwana ndakati inini chiri papfuma yangu akanditi inini ndichaje mari yako ndinokupa ndezvakanitaurira ndichaje zvizvauntaurira ndinokupa apane zvondinetsezvo. Saka ndakanga ndamuchaja chindipa haachandipi ndikuya muna December ndiri kutuma muDecember achiramba achingondida ndinyepera kusvika nanhasi. Ichi zvavakachajana zvacho ndakanda muchaja mombe 4 ne 1,750 mbudzi 3 nemagumbezi amai. zvavakachajana right mopuhwa makosi enyu ichi $200 cost $200 pamusoro pezvo ndini ndiri kuchengeta mwana wake ndichimupa chikafu munoenda kumaintenance vakabati munoendesa kumaintenance right $200 pa$200 makabvisa mari tichitoda kuti muzoise default judgment makabvisa mari masamu $60 right toita 260 mozobvisa imwe 60 futi yobvaita 260 macost kuendesa kuti nhasi usina kuuya dare ratonga rati rinoda kuti ubvise mombe 4 mbudzi 3 $1,750 izvo zvatakabvumirana kuti uchadii uchabhadhara neblanket 1 uye plus makosi 260 uye mombe yamambo ipapo kuita mombe 5 kudare takambotongwa zvakare tatopedza kuti iyo tatoisa iyo right. Saka takutoti mochitobvisa 60 tomupa 7 days to pay. Kana mabvisa 7 days to pay asina kubhadhara then mohamwa dare roenda rondotora zvinhu izvo right. Muzvare chivira itifoni handi taurai nawakomana kuti muendese default judgment iyi tomupa 7 days. Muswa anotambira default judgment yake 7 days. After 7 days asina kubhadhara muhamwa uya kuti wakomana waende kundotora pfuma yake. Taurai nawakomana kuti unowabhadhara rini. Kukurumidza kwenyu kwakanaka. Kana muinayo nhasi mukabvisa muchitaurai nawakomana mapurisa taurai nawo kuti vanobvisa rini so that mawataura maprocedure right. Unzai nhamba iyi